Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. My name, as always, is Uncle Saint, the only Zim uncle. So listen, I think you can all see where I am right now. I think you can all see at the background there. There's the Kariba Dam, the mighty Kariba Dam wall. There it is. So this is the border of Zimbabwe, and the other side there, that is Zambia. So guys, I'm at the Kariba Observation Center, where I just want to point, where I just want to talk to someone here who knows the history of the Kariba Dam and the Tonga people. Yes, the Tonga people. So I'm going to have a conversation with him so that he can tell us a bit of some history and show us some of the pictures which are inside there here at the Kariba Observation point. So if you are new, if you haven't subscribed this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV at Saint TV. Yes, so imichigara ipapo ka muzvinzwire mumbonakirwa panapa nekuti nhoroondo inonakidza ichitidzidzisa yotiratidza zvakare kuti tiri kuenda kupi. Mirai muri ipapo. Right, so ndapinda ndave mukati, ndamira namukoma wangu ari panapa. Regai tiva zviintroduce vega. Mukoma makasimbei? Tinofara zvedu baba. Munofara wiri? Tiri nani. Zivisai muri weZimbabwe kuti munonzani uye panapa pachii? Okay, ndinoti mukoma Vincent Chitsunga. Ndiniwo ndinoshanda pano curator weKariba Publicity Association. So panapa ndo patine nhoroondo yose maererano nemararamiro aita vatonga vakanga varivo vainga vari vagari vemuZambezi Valley, dhemu redu risati ravakwa. Zvakare futi tinokuonesai nezviitiko zvakaitika dhemu richivakwa nezvakazoitika after rapedza kuvakwa. So zvakakoshera kuti uye pano ndezvokuti paunozofamba Kariba yose uchiona zvikoshwa zvirimo munzvimbo ino yeKariba unenge wakuziya zvose about Kariba. So tinokukurudzirai kuti sevashanyi mutange mauya pano paobservation point, paKariba Observation Point, pokuti munova neinsight nekuziva zvose maererano neKariba. All right. Movazivisa kuti where are you located in Kariba, so that you know we've got a lot of people, some schools, some individuals, some groups, some companies which might want to visit this observation point. Where exactly are you located? Okay, mazvita mukoma. So isusu tiri kuno kumahombe kombi. Asi wakasvika kumahombe kombi pane DA service station. Wakasvika paDA service station papo panowana pane road inokwidza ichienda kumusoro. Wakwidza kudaro ndiko kunova kuheadquarters yepolice yemuno muKariba. Saka building iri paside pacho unotoona panenge pane vakadzi vanenge vachitengesa madhoiri nemasouvenirs. Ndo pane located Kariba Publicity Association and Observation Point. All right, just in brief, mungati tsanangurirawo here mifananidzo iri panapa nemunomu mungoti pawo nhoroondo yevatonga neKariba. Ndokumbira muzvibatire mubve maruva basa. So mapictures atiri kuona panapa mhuri yeZimbabwe ari kuratidza mararamiro aita vatonga. Ivo vatonga ndivo vakange varivo varidzi venzvimbo ino, tingati manatives vaigara munzvimbo ino pasati pavakwa dhemu. So dhemu redu risati ravakwa rakanga riri rwizi rwainzi Zambezi River, ende vatonga vanova vairarama mumabanks of the river on both sides, Zimbabwe neZambian bank. So mukurarama kwavaita tichabata culture yavo tichiona mapictures ari panapa. So zvatiri kuona pano kuti the Tonga people, they were fishers, ende mukuraura kwavaiita kudaro vakanga vane hope nebelief yekuti ndo pakanga pana mwari wavo. Tichitarisawo iyo the nature of the valley yekuti ugomo wakanga hurimo, tinoona kuti maactivities yakaita sefarming aitonetsa kuita, considering kuti inzvimbo yakanga ine mhuka dzakawanda, uye zvakare hunting yakanga ichinetsa zvakare. So vakanga vane belief yekuti ndo pakanga pana mwari wavo, zvokutoti panguva dzekuomerwa dzedrought nehanga vaiva vane hope yekuti this river god yavaibelieve kuti yaigara mumvura yaikwanisa kuzviratidza uye yaivakwanisa kuvabatsirawo nechokudya. And
zvichitendekawo kuti yaizviratidzawo ichibatanidza zvipukanana izvo zvaiwanika mumvura, which is the upper part of this stick. Maona sculpture iri panze, we all know it, the famous sculpture, the Nyaminyami sculpture. Yes. So takatarisa pano tinoona kuti mazino acho akanga ari ehippo, musoro wacho akanga uri wefish, mafins efish, crocodiles keyo kumusana kwacho, but yakanga ine a snake like appearance. So yaivapa part of its body which was believed by many kuti wakanga uri musana. Zvakanga zviri zvokuti vatonga vacheke nyama pairi. Nechikonzero chekudaro vakapiwa mazita, vamwe vakaiti cheka wacheka, vamwe ndokubva vaiti nyama nyama nekuti yaivapa nyama. Asi tichiona varungu nekusagona kwavaita chishona vakapedzisira vakuti nyami nyami. Ndo mairi akaita izwere kuti nyami nyami. Uye ndo vakanga vari vanyori venhoroondo makore iyaya. Uye vatonga vakanga vaisakwanisa kuva correct. So the original word rinofanira kunge riri nyama nyama, yakuzikanwa iyo sokunzi nyami nyami. Hazvina kugumira ipapo, chero ino nzvimbo ino yainzi iyo Kariba, riva rekuteya riya. Nokuti vatonga tichiona from this picture ratambotsanangura riya kuti vakanga vari varauri, vaiteya hove zviri nyori nemabaskets avo aya. So nechikonzero chekudaro vaiti tinogara mukariva. Murungu zvakare ndokubva iye azoti chi Kariba. BVEA Kariba va akaramba kubuda. Yes. Populations Kariba. Yes. Nomayura zvikaita. Ende tichitarisa futi izwi rokupedzisira rakanga riri iro rekuti kasambambezi. Yakanga ichizikanwa izvo sekuti kasambambezi. Murungu zvakare ndokubva ati zambezi. So kasambambezi muchitonga tripapo tiri kuti rwizi irwi rwezambezi zita raro original name of this the mighty Zambezi it's kasambambezi. Yes. Zvichireva izvo kuti geza wakaringa. This is actually a Tonga word. So vaiti usati wanogeza vaitanga vakubvunza kasambambezi uri kuziva here pauri kugezera, because vanhu vaidyiwa nemakarwi zvakanyanya makore iwayo. Yes. So ndo mairo akaramba achita mazwi yaya. Yes. And as we proceed, tiri kuona isu madzimai ari kusvuta mbanje. In the Tonga culture, mbanje yakanga iri a very important herb to them. Vachiiti ivo mupanjiri. Mupanjiri. So kwavari kusvuta mbanje, it was a justified activity. Vachibelieve kuti yaiva panjiri, vachishandisa gona mombe ratinoona iri. So vanhukadzi ndo vainyanya kushandisa gona mombe iri. Vana baba vachinovhima zvavo, ivo vapedza kuita mabasa avo mudzimba, vanogara pasi pemuti, votanga kushandisa gona mombe iri. Raivabatsira kuti hutsi huya hutange hwapfuura nemumvura hureruke. Saka tichitarisa mashizha aveko mazano aya mukoma, ndoko akabva chi idea yacho yegona idea yacho nayo. Yes, ndoko yakabvira ikoko. Zvisinei, mbanje yanga isina kuvakoshera pakusvuta chete, but you also see kuti it was also medicinal. Vachiishandisa kugadzira mishonga yezvirwere zvakanga zvakasiyana siyana. Zvakare tiri kuona madzimai, the Tonga woman, vakaisa zvimuti izvi pakati pemhino yavo. Iyi yakanga iri sign yekuratidza kuti ava ready kuti arorwe, and she is old enough to be married. Saka izvi zvaipa varume simba rekuti vasarudze vakadzi vakawanda. Murume 1 aitendera kuita vakadzi kana 5 in the Tonga culture. It was justified. And vakadzi vaiti kana vazororwa vaibviswa mazino maviri pamberi apa. Yes, waisabvunza kuti wakarorwa here, waitozvionera. Yes, it was a sign yekuratidza kuti iwe warorwa. Zvakare tinoona chituru chiri apa ichi. Baba ndivo vega vaitendera kugara pachiri. Ichi ndechababa. Yes, ende vamwe vese vaigara pasi. Zvichinzi munhu anenge achigara iyi waitoonekwa sekunge uri kuzama kutora nzvimbo yababa mumusha imomo. And the question for that yakanga iri mhosva. Even mwana mukomana already anga asingatotenderwi kugara ipapo pamukoma. Strictly for the father only. Yes. So tsvimbo yatakabata pana pamhuri yeZimbabwe inonzi Nyaminyami walking stick. Iyi tsvimbo iyi chakaita kuti iite mbiri ndechekuti yakatanga kugadzirwa by this Tonga guy ainzi iye Rhinos Tauna Meso. Yakapiwa Queen Elizabeth, and the Queen vakaifarira visingaiti. Iyi inosummarize chivanhu neculture yevatonga panzvimbo 1. Tichiona kuti nyaminyami ndiyo yakanga iri pamusoro pazvose, yaivapa fish staple food yavo. Ava matonga elders vari apa vaiita marituals avo under a dry mupani tree. Mbanje mupanjiri yavaita zvekurema kwesi. Aya mabangles atiri kuona vakapfeka apa nemachokazi aya airatidza klasi yevanhu musociety mavo, nekuti iwe kuti umawane
waifanira kunge wachinjanisa zvakare tingati nelivestock kana zvirimwa nezvimwe zvakasiyana-siyana. Iyi imba yamambo iyi. Mambo iye aigara mukati mebaobab tree. Achigara mukati mebaobab tree, mirai ndikuradzei kuti zviratidzike nyore zvaifamba sei. Mumba macho makange makadai so. Ndimo maigara mambo imomo nevamwe vagariwo in the Tonga people's culture. Mukati meimba yamambo mamune iri magic ball iri rinonzi raiva pasimba rekuti vatyiwe nekuremekedzwa. Pane kabhora kari. Yes. Riri ruoko rwamambo iri kuratidza kukosha kwenzvimbo yake musociety mavo. And pasi pano mawater waves aya. Then pokupedzisira pano igona mombe iri ravayishandisa pakuputa mbanje ratiri kuona pamufananidzo iri apa. Yes. Kuroti rino rakakosha. Yes. Mupanjere. But zvakazobvepi kuti dziri kunzi mbanje izvo dzakunzi mbanje but muri kuti mupanjere. Yes. Zvinonzi mutauro wazvinoitwa zvinonzi the Ndebele people handitika ivo vanotoiti imbanje. Tichitarisa fact yekuti vaisakwanisawo maybe kupronounce izwi rekuti chi mupanjere zvakanaka. Yes. Ende tichitarisa vechidiki vamazuva ano mashandisiro ava kuita hatisisino kunaka. Ende vakuiputa zviri excessive. Saka tikuti say no to drugs. Muzvese zvatiri kutaura mbanje tiri kushare kushandiswa kwayaitwa in the Tonga culture nekuti yakanga iri part of their culture yekuti vaisatokwanisa kurarama vasina mbanje. Saka kuzonzi mbanje zvakazobva kupi? Matauriro azvinoitwa nevechikuru vanoti zvoni isusu tichidziti mupanjere kamukoma tinoona kuti the Ndebele people vanoiti imbanje. So zvichitreswa zvinonzi mukusagona kwavaita chishona vakapesera vakuti chi imbanje. But watadza kupronounce the whole way kuti mupanjere ranga rakuita serakareba. Wobva wangoti mupanje. Itkonge shortcut. So tsvimbo iyi inonzi Nyaminyami walking stick. Ndo inosummarize culture yevatonga yose panzvimbo 1. Iyoyi sezvamatsanangura kutobva kumusoro muchinosvika pasi. Ndo samari ndo bhuku rachona acho. Yes, inotaura zvose about the Tonga people. All right. Ndofunga guys muri ngozvinzwa ka. Chikoro chokurangotenga chokugara naye maschools. Yes. Schools can buy even local tourists, international tourists. Even companies to promote tourism. Iyo inenge chingoratidzawo maroots kwakabva the culture of the Tonga people. Zviri kuenda. So tichikontinya zvedu mukoma ameno kana pane vashanyi vakamboita sei vakambofamba muno mukariba munoona kuti mumvura medu nekudzika kwanga kwaita mvura kwazvo makore apfuura pane miti yakanga ichioneka mumvura. Saka vazhinji vanovhunza kuti kosei miti iyi isiri kudonha ende sei iri kuramba yakasimba iri mumvura. So pane process inonzi iyo petrification muchirungu yatinoona kuti mumvura medu mune mineral components anenge arimo nemafossils. Saka paanenge achipaikira paipeka achipinda pamuti paya anenge achinoreplace all that weak wood material inenge iri pamuti paipai. Saka tinoona kuti miti iyi nemakore akawanda anotevera tikutaura zve kana 50 years kana 60 years kana century chairo inopedzisira yaoma kuti kunge dombo sezvatiri kuona pano takatonzwa sound yacho tinoona kuti chi idombo watooma muti. And this is a mopani tree. Sound yachona tori mudombo. Ndo zviri kuitika kumiti yose yatiri kuona iri mumvura medu. Ende zvakare tinoziva matemba ka. Matemba muti unotemeka nedemo manje. Hauya uchatotemeki nedemo. Uratova dombo. Zvamunongoshandisa dombo. Kwatoita muti kuita dombo. Kuita dombo, yes. Inonzi petrification process yacho. All right. Yes. All right. Guys, mambozvinzwere. Aichatorire semuti. Ratodombo. Ratova dombo. All right. Uye zvakare zvanga ndichitaura kuti tinoziva matemba handitika. Saka matemba nehove yatinayo pamadziro apo iyo inonzi tiger fish. Zviri zviviri zvakanga zvakaunzwa imo mulake Kariba from lake Tanganyika kuTanzania. Saka zvinonzi matemba haana ma-eyelids. Nechikonzero chekudaro anogara akasvinura. Usika muchiona munhu akaramba akatarisa munhu anoti usandidzokorei ngedemba. Ndopa zvinobvira ipapo. Saka iwo matemba anowanika achitsvaga light nguva zhinji zvokutoti manheru mafishermen anobva atora advantage manje nekushandisa maboats ari apapa anonzi macarpenter rigs aya. Saka pacarpenter rigs vanoisa malights pamusoro pebhoti iri handika iwo ari pasi
pebhoti akatarisa light, manets ari pasi pawo, vanobva vaskupa nemanets aya. Saka usiku munogona kutofunga kuti kune guta uko, kana uri mutsva muguta rino reKariba, unogona kutofunga kuti kune guta, because malights anenge akawandisa, anogona kutowanda kutopfuura ekunoku kuland. kureva kuti mabhotsi akatowanda zvekutodaro anotopinda anotosvika kuma-hundreds, especially iyaya anoraura matemba usiku. Zvisinei ipapo pane vhiki rimwe chete muchishona rinenge ichinzi jena guru, English vanoti full moon, vanenge vachiona kuti matemba aya anenge ane light kudhara, but vanenge vachida kuti iwo awande zvakare, aite yatinoti iyo rebreeding, kuti awande so that varauri vanoramba vachiwana chekuraura. Yes. So vanozoita 1 week ravasingapinde. Yes. Alright, zvinotocoordinatewa nema-authorities. Yes, the national parks and the other authorities vanenge vachida kuti it's a measure vanotoita vanoti vanenge vachikwanisa kuchengetedzawo environment. And zvakare hove yanga tichitaura zvakare tiger fish yedu iyi iri carnivorous. Kana tichiti carnivorous tikutaura kuti inodya nyama. Funga takatarisa mazino acho pano tinoona kuti ari sharp, tichiona mufananidzo urapa zvakare. Inodya matemba, fish, macrabs, even vanhu vemakarwa vaya vachangobva kuzvarwa, neshiri dzadza inorova, even shiri dzadza futi dzinobhururuka pamusoro pemvura, inosvetuka ichita sei ichidya zvakare. Yes. And idzo kuti udzibate unofanira kuchitoshandisawo nyama kuti udzibate. Hamene kana mambonzwa nezve-Tiger Fish International Fishing Tournament inoitwa each and every year muna October. Vanenge vachiti anenge abata huru kupfuura vose anowanika achipiwa reward yake ye-speedboat kana ne-Isuzu truck. Zvinenge zvichingodependa kuti ndiani anenge achisponsor event yacho during that season. Yes. So Tiger Fish. So ma-Tiger Fish awa kureva kuti akawanda kamuningi akawanda zvokutodaro, Kariba Dam akatowanda zvokutodaro. But kumabata ndochinji chinonetsa. Kubata zvinoda kuti unge uri murauri anozivawo kuti and even zvirauro zvaunoshandisa chaizvo zvinofanira kunge zvakasimba, pane patoda zvirauro zvakati simbe. Ende tiri papo pakuraura futi vanhu havatenderwi kuraura nemanets because hazvisi environmental friendly, so vanopedza fish. Saka unofanira kuraura nechirauro, kutora dutu zvitenderwe. Alright. Pane imwe nyaya yandinoda kuti ndinge ndinobvunza. Nyaya maybe ndoyachetedwe yekupesira kuitira kuti vamwe vazouya. Operation Noah. Operation Noah mungatitsanangurira kuti chii chakatora nzvimbo pane inonzi Operation Noah inozikanwa zvakanyanya kuno Kariba? Ndizvo zvikoma muri Zimbabwe. Operation Noah yakanga iri operation yokuti vapedza kuvaka dhemu pakaitika dambudziko rekuti mhuka dzakatanga kunyura mumvura, and vakanga vasina kutarisira kuti mhuka dzichasangana nedambudziko rakadaro, nekuti tinoziva kuti mhuka dzinorarama. Saka vaitarisira kuti dzichatizawo dzichienda kuma-higher grounds, asi challenge yakaitika ndeyekuti padzaitiza mumasmaller islands you find out kuti nenguva diki ma-islands ayaigona kuita sei kuvharwa nenguva diki. So zvakakonzeresa izvo kuti pave nemuchinda ainzi Rupert Forthergill anova iye akabata nyoka apa, ndiye akanga ari mukuru wema-game rangers panguva iyoyo. Ndokubva atanga operation tinoziva nyaya yaNoah and the Ark from the Bible, bvayanzi Operation Noah, ndokwakabva inspiration yezita reoperation iyi. So Operation Noah iyoyi yakanga iri yekubatsira mhuka from smaller islands vachisa mumabigger islands. Tiri papo mhuka dzizhinji dzakaendeswa kwainzi iko kumaTusadona game park. Saka tiri paOperation Noah ipapapa vakawedzera rubatsiro rwavo zvakare vachisa kuvatonga, because kune vatonga vaya vakanga vasaririra mushure mekunge vaudzwa kuti endai mvura ichaita sei ichazara. Pana vamwe vakaramba kuenda vakati isusu tinofira mumakoya madzitateguru edu, and it's said kuti vanhu ivavo vamwe vacho vakatoramba kuenda mukoma vakatofira mumvura imomo, and vacho vakabatsirwa. Vamwe vacho tinoona kuti mhuri dzinowanikwa dzichiseparatwa, paigona kunge yabhoti tiri kuda vanhu kana 5, family ine vanhu kana kuti 20. Saka mukutorwa kwavaitwa muzvidimbu tinoona kuti vamwe vakaiswa kuZimbabwe side, vamwe vakaiswa kuZambia side, ende kuti udzokerwa kune mhuri yako vanga vasina means of communication, panga pasina transport, and zvakanga zvane ma-restrictions zvakare. Saka ndizvo zvanga zvakashatira Operation Noah mukuzamawo in as much as they were trying
to help people. Saka a total of families. Exactly. Saka a total of 4,855 animals were rescued all in all. Vazhinji vevatonga vachiswa kubinga. Binga vakanga vachikuti vinga. Zvichireva izvo kuti dzingwa. Zvakare ivo kwavari vaitoita no tadzingwa izvo. Yes, because vakanga vasingadi. Mukoma mungade kuti kunhu kwamakurira kune nhoroondo yenyu nemakoya madzitateguru enyu mongonzi hamuchagareko. Saka vakanga vasingade kuenda. Saka they were actually forced vachida kubatsirwa. Ende zvakare tiri papo vamwe vakaenda kunonzi kunana Mola Musamba Karuma nekunana Siyakovhu kuno kuKariba tinongokuti kumiri. Because it's on the other side of the lake. Kariba. Yes. Ndomafambira zvakaita ipapo. Ndofunga guys muri kungoinzwa nhoroondo. So zvandiroda kuti muite ka whenever you come to Kariba, don't forget to visit this place. So panonzi pa Kariba observation point. So the good thing about this place, you get to see the Kariba demo uri pamusoro zvakare uchiona the whole view ye the Kariba demo. At the same time uchiona Zambia, magetsi eZambia totomaona paanogadzirwa tiri panapa. So mukoma Vince vari panapa ukauya vanokutsanangurira zvese. Pane zvakawanda zvavasina kutotiratidza nekuti tsanangurira. Imi munongouya chete. Don't forget kusvika panapa. Kana uchitouya muKariba uchida kuziva zveKariba zvizere, come to this place. Mukoma Vince tiri kuona muri wechidiki. Muri kuita basa iri muri kuita nemwoyo wose. And this is if I'm not mistaken muri kuita voluntarily basa iri. Chii chakakupushai kuti munge muri munofarira kutaura nezvenhoroondo idzi nekudzidza nezvenhoroondo idzi? Chakandipusha mukoma ndechekuti mukukura kwandikaitawo muno muKariba takaona zvakakosha kuti pavashanyi pavanouya havangadzokeri bhozi vamwe vanenge vabva kunzvimbo refu, vamwe vanenge vabva kunaAmerica, vanga vatobva overseas. Saka kuti vadzokere vasina nhoroondo iyi handifunge kuti chingava chinhu chakanaka. Saka ngati enhance culture yedu. Ende zvakare zvakanakira kuti vana vechikoro tinoona subject rakaintroduced in the new curriculum reheritage area. Vakaziva nhoroondo iyi information anokwanisa kushandisa maprojects avo. Ende zvinenge zvisina kunakira chero kuti vadzidzeka, they are enhancing and kusimbisa nhoroondo yavo, because kuti tizive kwatiri kuenda tinofanira kuziva kwatikaita sei kwatikabva. Saka ndizvo zvinova zvakandipusha kuti ndinge ndichiita sei ndichiita basa irori. Saka mukoma tinotenda nekuti shanyiro kwamaita kuKariba ikoko. Pamuri kuendawo kwamuri kudzokera vakurudzire kuti vauye. Ayo video irori wese atoriona ari kuronga kuuya, be it this coming holiday muna August, get in touch with them. I think ndichakumbira permission yekuti ndikuisirei nhamba dzepanapa dzavo kuitira kuti pamunouya motanga matovaudza kuti tiri kuuya musi wakati vokugadzirai kukugamuchirai. Mukoma, thank you very much. You are welcome. I appreciate nguva yenyu yamatipa yekunge tichikurukura. Nazviita mukoma. Zita rangu semazuva ese is Uncle Saint, the only Zim uncle. Nichida kuti a big shout out kuna producer wangu, cameraman wangu, Blessing Bushu for now. Ndina mukoma Vince kuno Kariba pa observation point. It's much love and God bless you all.